vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti mangwanani vedare. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma, ndiri murume uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yeSouth Africa. I don't know how many times I have been arrested. Kunyangwe mukoma ndikagara nemukadzi, kana iye ega anozongosvikawo pakusimuka aona kuti ndiri munhu wekuti handigariki naye, nguva zhinji ndinongogara ndiri mumaoko emapurisa. Mukoma, ndinongogara ndichingorwa nevanhu apo pandinenge ndiri kudoro, ende zuva roga roga rakasikwa naMwari ndinototi ndinge ndichitoenda kubhawa kunonwa, ndobva ndadzoka zvangu pamba. Ndinoita noizi kubhawa uye zvekare ndinokwanisa kuzoita noizi nemudzimai mumba. Zviri zvinhu zvekuti iniwo pachezvangu handitodi kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadaro, but zvitori muropa mukoma Nashi. So pandainge ndichikura ndaitofungidzirawo kutoti zvinhu zvakanaka zvinotodadisa, because kana kuri sekuchikoro hakuna aimira dhoo neni, kunyange maticha chaivo ndaitodzipa kutobata kola. Kunyange vainge vari vanhu vakuru vainge vachitonditya. Takazoti taenda kuchikoro koza mukoma, ndainge ndichitozivikanwa musindicate kuti ndini ndainge ndakabata syndicate, uye tainge tava kutoita zviya zvechibhuru zvekuti taitofamba nemabhemba tichitorera vamwe mari dzavo dzavanenge vabata. Saka ndaitozviona sekunge ndini ndinotorira mukoma. Inini ndakatemererwa nyora dzemangoromera nasekuru vangu, naivowo vainge vachiita zveboxing, saka vakabva vanditemerera nyora dzacho idzodzo. Baba vangu naivowo vakamboita zveboxing, so it just ran in the family. But nekuda kwekuti zvainge zviri zvemishonga, hakuna kana keriya yako kwayaizomboenda. Sekuru vangu nagogo vose vainge vachibva kuMalawi. Sekuru hanzi kuma1980 ikoko vakatomboenda kumakompetisheni akasiyana siyana, but ndokubva zvazongo expire sezvo zvainge zviri zvinhu zvemishonga. So mukoma Nashi, mangoromera nditori nawo, ende handitokwanisi kuti ndige ndichipedza kana mwedzi wose ndisina kurova munhu zvekuti anonogumira kuchipatara. So dambudziko razondiunzawo pano ndiroro rekuti ndiri munhu ari very violent, ende kana ndikangogara ndarova munhu iyeye anobva atokolapsa kungomurova chibhakera 1, nekuti ndakaenda ndikanoradzikwa pamakuva evanhu vaikwana ivo kuita 4. Saka kana ndikarova munhu chibhakera ka1 zvinoreva kuti ndinenge ndamurova chibhakera nesimba revanhu 4. So ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Handizivo kuti variko here vamwe vanokwanisa kundipara nyora idzi dzemangoromera, nekuti dziri kumusana kwangu uku mukoma. Ndakatomboenda kune umwewo uyo anoitawo zvenguo tsvuku, ndikabva ndamuudza problem yangu. Ndakatomoti ndainge ndisingadi kuti iye ange achitotanga kundiprofita, but ndakatongomuudza dambudziko rangu same time. Saka iye paakatondibata kumusana kwangu uku akatobata nyora dzacho, asi idzo nyora dzacho manje dzinenge dzichifamba dzichitiza. Akatombozama mukoma, but nyora idzi dzainge dzichimutiza. Ndauyawo pano ndiri kutsvakawo help. Ndiri kugarawo muno muJohannesburg. Mulocation angu handichatauri kuti ndiri kugara mulocation ipi, but ndikudawo help. Namba dzangu mukoma ndakupai, kana kukauyawo maprofita please ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndine mangoromera, uye zvekare kana ndikarova munhu chibhakera ndinenge ndamurova chibhakera ichocho nesimba revanhu 4, zvipoko 4 ndo zvinenge zvakurova at the same time, because hanzi ndakanorara pamakuva I think evanhu 4 ndichitora simba ravo.
Zvakangooma hazvo vedu way. Let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri kutarisawo kuti ndinge ndichizonyadzisa friend yangu pamuchato wake kana kuri kunzi ndikawanawo zvivindi, but ameno mukoma, because ndinozviziva kuti ane imwe boyfriend yaanodanana nayo kubasa, anodanana nabosi wake uye zvekare neumwe futi mukomana, and I am planning kuti ndinge ndichizoudza umwe uyo ari kufanira kuti ange achizovakwereta mari, because havasati vapedza kubhadhara venyu, saka vari kufanira kuti vange vachitochata mazuva anotevera iwawawa. Saka ndikuda kuti ndinge ndichiudza munhu ari kufanira kuvakwereta mari kuti asavakwereta mari iyoyo, because anonetsa kubhadhara. Izvo mukoma ndinenge ndichitongomunyepera zvangu. I do not want her to give my friend the money, and ndinozviziva kuti hope yake yose akaiisa pana mother ivavo vekuchurch, and she is very easy for me to control, because tine zvinhu zvakawanda zvatinogara tichingoita namadha ivavo. Tingatoti madha ivavo ndivo mbinga yedu yekuchechi, saka vanowanzokufarira stereki kuti ndinge ndichingovaudza tumachurch gossips. Saka ipapa vanhu uda kuvaudza kuti madha, kana mukangogara makweretesa munhu uyo mari, zivai kuti mari yenyu muchazotoiwana kana next year December, because vanhu ava vanokwereta vanhu vakawanda. Mukomanashe ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. I am planning to ruin my friend's wedding. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kamwe kautsinyeso katinongoitirana zvakaoma hazvo. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 ekuberekwa. So as for my husband, he comes from a very big family and they are wealthy as well. Isuwo tirarama tiri kunoku kuSouth Africa, but patakadzokera kumusha uko, murume wangu akaita zvimwe mukoma zvekuti nanhasi uno ndinonzwa hana yangu ichirova kuti kana akazosungwa. Saka iye ari kuti he's just trying to protect his grandmother's wealth because vari kurwara. So akabva aenda kuna lawyer. Hameno kuti pamadhiri acho vakawirirana kuti kudii, but kutaura kudai so mukoma, the will has been altered already and nemasignature they have been forged already. So nemba yagogo, mapapers ayo akatozochinjwa. Zita ragogo harisisipo pamatitle deeds, uye zvekare they added that clause on the will, kuti kana will iyoyo yozoverengwa zvoita sekunge ivo gogo vakatogara vagadzirisa kuti pamatitle deeds pange pachizoenda zita remurume wangu. Nhai hazvisungisi here izvozvo zvekuti iwewe nalawyer remunhu mubva manochinja will without the person knowing kuti ndo zvaitika. Mukomanashe, this is what I saw my husband doing. Ndakatombomutsiura ndikamuti zvinhu izvi zvari kuda kuita zvinokwanisa kuzokupinza mujeri. Akati no, never, izvozvo hazvimbofi zvakaitika. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us say no to corruption, because kana corruption yazosvika palevel rakadai akomanaka, it means kuti no one is safe, because kana vanhu vakukwanisa kuchinja mawill, matitle deeds munhu asingazvizivi, level racho recorruption rinenge razonyanya akomana, which means no one is safe. Asi let us try to talk about this issue
in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri munhu anoita zvekutengesa muviri wake, but mukoma pamba apa patinogara pane umwe murume uyo wandakatoona kutoti iye ane addiction chaiyo, addiction yesex. Saka ndakabva ndachizotanga kumushandisira that advantage, ndobva atanga kuchizouya achizotenga kwandiri. Kutaura kudai mukoma Nash anokwanisa kutoti paweek anotouya kana 3 to 4 times apa anenge achizviita nechikwereti. Saka ndinozoti kana uri musi weFriday, because anowana mari yake on a weekly basis, uchingoti musi weFriday chete ndinenge ndakatomumirira achingonoburuka kombi, ndobva ndatomuti unza mari yangu. Saka anozotosvika kumba aine mari inenge yakashota. Amenowo kuti ikoko anozonoti kudii, but yangu mari ndinenge ndatotora mukoma Nash. Ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ko ndingagoita sei nekuda kwekuti ndinenge ndiri pabasa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ko munoda kuti ndinge ndichizoita sei because ndinenge ndiri pabasa. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine secret yangu iyo yandiinayo. Mudzimai wangu uyo wandakazowana, wandava kugara naye, iye haatozvizivi kuti nditoriwo muprofita wenhema mukoma Nash. It is just that ndiri munhu wekuti I studied psychology, and kana ndichiti ndakastudy psychology noti zvekuchikoro, zvekutongodzidzirawo pachezvangu, ndakati ndichishandira murungu uyu sagarden boy, then ndakabva ndaona kuti mugaraji mainge maine mabooks ainge akawanda akarerekera kudivi iroro repsychology. So ndiri munhu weya kutoti I studied human behavior. I know everything by looking at a person. Totoona kutoti munhu uyu ane zviri kumutambudza here. Is this person happy? Is this person pretending to be happy? Ndo zvanditori mukoma Nash. Saka ndinotongoshandisa psychology dzangu idzodzo pakunoprofita kwandinenge ndichiita. But mukoma ndakazoti ndanyanyisa kuita zvivindi, ndipo apo pandakazotaura neumwe mudhara ainge anetswa nezvikwambo zvababa vake. To tell you mukoma, zvikwambo zvitoriko, zvikwambo chaizvo zvitoriko. Saka akanditora ndokubva azoenda neni kuDurban. Takati taenda kuDurban kwekwe mukoma, ndainge ndiine umwe mufesi wangu wandainge ndiinaye. Saka takabva tachizonyepedzera sekunge tainge tabata chikwambo chacho ichocho, but chainge chingori chidhori. Munoona kana chikwambo chisati chagadzirwa, kune n'anga dziya dzinogadzira zvikwambo, ndivo vanogadzira zvimwe zvidhori zviya zvamunozoona zvichibatwa, zvizhinji zvacho zvinenge zviine maziso anenge ari ered. Saka chinenge chiri chikwambo ipo paya, asi kungoti chinenge chisina mweya wechikwambo. Saka taiva nevamwe sangoma vatainge tichiwirirana navo, ndivo vaipota vachititengesera zvinhu zvacho izvozvo, but zvinenge zvisati zvava zvikwambo, zvinenge zvichingori zvidhori chete. Saka takabva tazoita plani huri usiku mukoma, takabva tazoenda pamba pake because takamuti chititsvakira kuguest house kwekuti tinenge tichirara, then mangwana kana kwakachena ndipo apo patinobva tachizobata basa redu. Mukoma Nash tainge tiine mushonga wedu wefembera wekuti kana tiine munhu watinenge tichida kubatsira, kuda kwemushonga iwoyo wataishandisa wefembera taikwanisa kuzotosvika pamba pake munhu uyu, even though atotisiya kana mutauni. So mudhara uyu kuti tinge tichimubhilivhisa, takatoti iwewe tisiye kuno kuguest house, hatisi kuda kusvika pamba pako. Da kuzosvika pamba pako mangwana kwakachena tikwanise kuzotanga kubata basa. Mukoma Nash takazoti paya padzainge dzava kuma 99 ndipo apo patakabva
tazoenda kumba kwake, then takati tasvika pamba pake mukoma ndokubva tashandisa zvekare mushonga iwoyo unoita kuti vanhu vange vachizobatwa nehope. Mukomana She takajamba jurawo ndokubva tatanga kutenderera tichitsvaka panzvimbo pekuti taikwanisa kuzochiisa chinhu chiya. Takabva tazowana piki nefoshoro ndokubva tachera gomba padhuze neumwe muti. Takachera mukomana She ndokubva tazoisa chinhu chiya mugomba iroro ndokubva tazotanga kutsindira. Takatsindira mukoma zvekuti hakuna kana munhu akambonyumwa kuti ndisu tainge tauya tikabva tacherera chinhu cheche. Asi mukomana She metsi dzedu dzakazobhamba because takazochiprofita nhema. Ende mukoma ipapo ndopandakadzidza kuti chiprofita chenhema dzimwe nguva chinobhadhara, asi dzimwe nguva munokwanisa kuzopinda pama1. Saka kuzokuvara kwandakazoita mukoma ndekwekuti ndakazorohwa nenduku, ziso rangu rikatotushuka mukoma ndokubva ndazotopepuka ndatova kuchipatara. Mumwe wangu ndiye akakwanisa kuzotiza zvake nemari. Ndakagara muchipatara kwenguva refu ndiriko kuDurban ikoko. Ndakazoti ndavapo ndopandakazodzoka hangu kunoku kuJoburg. Ende ipapo mukoma pakafamba Mwari because vanhu ava vakazoti vafonerwa neumwe nurse uyo wavainge vakaudza kuti when I get discharged they were supposed to be called because vainge vachida kundisungisa. Saka when I was discharged ndakabva ndatongorwa madhiri angu very fast ndokubva ndatobuda. Ndakangotiwo ndichingonobuda naivo vachisvika pachipatara ndakatovaona ndiri mune imwe motikari. Ndakati kana kombi handingambopindi mukombi. Motikari iyi mukoma yakabva yazoenda neni kuhiking spot, same time ndichitonopinda nerimwe truck rainge richitouya kunoku kuJoburg. Saka ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Mudzimai wangu iye ndakamunyepera kuti ndaiva munhu aigona kutamba makasa chaizvo. Saka nerimwe zuva ndakati ndahwina paya ndokubva ndachizotanga kudzokera hangu kukomboni kwandainge ndichigara ndichishanda pane rimwe purazi. Saka ndakati ndava kufamba ndichibva kukomboni kuya kwataitambira makasa ndava kuenda kukomboni kwandainge ndichigara. Saka ndopandakabva ndazosangana nematsotsi akabva azondirova ndokutokuvara kwandakaita. But chokwadi ndechekuti as a fake prophet ndakamborohwa nenduku mukoma, ziso rangu rikatotushuka. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndiri muprofita wenhema. Zvino mukadzi wangu ndomuudza here kuti the reason as to why uchiona ziso rangu rakadai so it is because ABC pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.